Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodes vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church pamwe chete naPastor Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Shailet Chakabveyo ndiye ari kutiisira musign language. Mufundisi kwazisai vateereri. Tinokuchingamidzai pachirongwa vateereri. Tinoda kutenda nhasi musoro wenyaya watiri kukurukura nezvawo ndokuti Afrika yagara iri muzano raMwari. Tiri kudzidza edu kuna Daniel ichititsanangurira nezvenyaya yemunzvimbo tsvene yekudenga, mashandiro ari kuita Jesu. Zvakanaka kuti tidzidze zvose, but zvakanakawo kuti tinzwisise kuti panyaya dzese idzodzidzi Afrika imbori papi. Zvakakosha izvozvo. Saka chidzidzo chichaburitsa zvinobuda. Zvinobuda. Regai tidzwe kuti Afrika inopindawo sei musanctuary. Munzvimbo tsvene ibobuda Jesu iboma. Ande pana John chapter 1 verse ya 29. John 1 verse ya 29. Ava mangwana wakaona Jesu achiuya kwaari akati, tarirai gwayana raMwari rinobvisa zvivi zvenyika. Now ndi John mubhabhatidzi ari kuintroduce Jesu. Saka achimuintroduce kuvadzidzi vake anomuintroduce segwayana raMwari rakauya kuzobayirwa zvitema zvenyika. Ende kana achiti zvenyika ari kungoputira nyika yese, haasi kuidimbura dimbura. Nyika yese nekubrazil, kwese kuChina, kwese everywhere. Australia nekuno kuAfrica kufanira kukavwa naJesu. Saka kufa kwake kwakasunungura, kwakabvisa zvitema zvepasi rese. In other words, mukuti Jesu haasi wevarungu, ndewe munhu wese. Munabatiswa Jesu mudzivi wevarungu, haasi wevarungu ayo, ndewe nyika yese. Ndokabudiro kaneta. Nokuti varungu handivo vanoita zvitema chete, uchaona nyaya yacho pairi kuenda mberi. Varungu havaita zvitema chete. Havasirivo vega vanoita zvitema. Uchaona kuti pasi rese rinoita zvitema. Anditoasvama. Verenga vaGalatia 3 verse 26 kuenda pa29. Galatians 3 verse 26 to 29. Nokuti imi mose muri vana vaMwari nokutenda muna Kristu Jesu. Nekuti vose pakati penyu vakabhabhatidzwa muna Kristu. Makafuka Kristu. Hakuchina muJudha kana muGiriki. Hakuchina wakasununguka kana wakasungwa kana wakasununguka. Hakuchina munhurume kana munhukadzi. Nekuti imi mose muri vamwe muna Kristu Jesu. Zvino kana muri vaKristu, muri vana vaAbhurahama, vadyi venhaka sezvamakapikirwa. Panapa mubvama, toda kuti mubvama tiverengera vaRoma 1. Varoma 1 verse ya 16. Romans 1 verse 16. Nekuti handinyare pamusoro peivhangeri, nekuti isimba raMwari rekuponesa mumwe nemumwe unotenda, kutanga muJudha uye muGirikiwo.
Saka ndima idzi dziri kuisa pachena mufundisi nemivateereri kuti kana munhu akanga atenda kutenda murufu rwaJesu, handitika munhu atenda muna Jesu uyu, Bhaibheri riri kuti anobva averengwa kudenga semwana waAbhurahama. Handitwazvona Abraham yakanzi ndoda kuti utiche ndudzi dzose. Iyo kusarudzwa nani naMwari uya uyu. Mwana waShemu hongu. Asi akasarudzwa naMwari kuti atiche ndudzi dzese. Mukuita kwake ikoko twese tokomborera. Ndosaka ainzi mauri marudzi ese acharopafadzwa. Ndo ari kubva anzi panapa chero mugiriki. Mugiriki chii ndaida kuzokubvunza ipasika mugiriki chii? Kana Bhaibheri richiti mugiriki ka apa vanga kuchirungu hariti Giriki, rinenge richiti Gentile. Right. Vanga vabva mukutongwa nemagiriki kwakutonga vaRoma. Saka vanhu vese vanga vasiri usaririrwa wechigiriki. Vanga vasiri Majudha aigona kunzi mugiriki. Kureva kuti haasi muIsraeri. Saka Bhaibheri kana richitaura munhu asiri muIsraeri rinoti mugiriki kana kuti muhedheni. Saka pari kunze anenge atenda anga ari muhedheni, kureva kuti asiri weimba yemaJudha, asiri weropa raAbhurahamu panyama, kana atenda muna Jesu akauya achidzidziswa naAbhurahamu imba yematicha. Handiti wazviona? Anobva kudenga, anobva arejiswa kuti uyu ajoina imba yaAbhurahamu. Akwana. Handiti mapabata. Saka vhangeri kana richiparidzwa rinoponesa maJudha, rigoponesa nesu waHedheni. Ndosaka rati kutanga muJudha uye mugirikiwo. Right. Asi waHedheni wacho wanonzi waHedheni awaziwana wemuAfrica chete. Ndo zvinoda kunzi zvijeke Caston. Avazi vemuAfrica chete. Wese munguva yanga asiri muJudha ainzi muHedheni. Chero waibva kuEurope, chero waibva kupi, asiri muIsraeri ainzi muHedheni. Mapabata. Very good. Saka zvinezvi takuda kuti tichimbotarisa manje mundudzi dzese dzenyika, timbotarisa mapoka evanhu, zvimiro zvine vanhu vari kumirirwa vari kwavari ikoko, vakadyarana mukuAfrica, kuAsia, kuAustralia, kuAmerica. Zvimiro mukurero kuti maticha chichi mukuti ndiri kuti mararamiro anenge achiita vanhu zvimwe zvinoenda zvichijeka kana taakudzidza. Handiti wazviona vanhu mukurarama kwavari kuita mufundisi, vari mumaboka akasiyana siyana, vari kurarama zvakasiyana siyana, unhu hwevanhu hwakasiyana siyana, mabatiro nemaitiro avo akasiyana siyana. But mukusiyana uku Mwari anogona kungotora vakadaro. Ndo zvatoda kuti tione kuti Mwari anonotora vanhu vari muzvimiro zvakaita sei. Titore mienzaniso yemuBhaibheri. Reka tione mienzaniso wedu wekutanga Luka 19 vhesi ya 2 nevhesi ya 8 kuenda pa10. Luke 19 verse 2. Zvino murume waivepo wainzi Zakeyo, iye wekenga ari mukuru wevateresi uye waive mufumi. Ipapo Zakeyo akamira akati kuna She, tarirai Ishe, ndinopa varombo hafu yepfuma yangu, uye kana ndatorera munhu chinhu chake nekunyengera, ndinomudzosera zvava zvina. Jesu akati kwaari, nhasi ruponeso rwasvika paimba ino, nekuti naiyewo mwanakomana waAbhurahamu, nekuti mwanakomana womunhu wakauya kuzotsvaka nekuponesa chakarashika. Ibvai maverenga vaGaratia 3 vhesi ndeya 7. Galatians 3 verse 7. Naizvozvo zivai kuti vokutenda ndivo vana vaAbhurahamu. Saka panapa tiri kutaurirwa pamusoro paZakeyo. Anga ari customs officer. Zakeyo aipota achiita chioko muhomwe kubhodha.
dai anga ari mazuva ano. Alright. Ndo vanenge vari kumabhodha, ma-customs officers vanotora mitero. Okay. Handito vasvona uchoko momwe achingoitwa kubhodha bedzeka kumunzvimbo dzakasiyana-siyana kune vanhu vari mumaofisi akasiyana-siyana vanotora chioko momwe kuti vaite mabasa avanofanira kunge vachiita vane zvavanotoita. Ndo zvaiitwa naZakeo achitorera vanhu mari zvisiri pamutemo. Saka Jesu achibva asvika, Zakeo anzwa Jesu achiparidza ndobva ati ndazviona ndaanchikanganisa, pane pandanjivhera ndakunodzorera mari dzandaibiridzira vanhu, ndovadzorera neindiresti yadzaifanira kunge dzaita kusvika pari zvino. Andiri kuona. Saka tiri kure umwe muenzaniso watiri kupuhwa kana vhangeri raakuita basa raro. Vamwe vanhu vanoponeswa vachaenda kudenga, vanhu vanga vachiita uori mumaofisi akasiyana-siyana, vachitora mari dzavasingafaniri kutora. Vanhu ivavo kana vakadzoka vakatenda kuna Jesu vanoponeswa. Izvamuta zvekutora mari nekubiridzira zvakafanana ndo kuchirungu zvatine chiti corruption. Izvozvo. But vanhu vanoti mari haigutike pasi. Haigutikeka. Arikutondishamisa uyu. Handiti wasvona. Ndo simba riri muvhangeri iroro. Vhangeri rine simba kastori zvekuti rinoshandura munhu. Zvinotadzikwa nejeri, zvinotadzikwa nemboma, zvinotadzikwa nezvimwe zvinhu zvese, vhangeri rinozvigona. Utopedza uchitoti munhu achikurosa pabhodha uchinyatsoitirwa zviri fair nemazvo chaimo. Zvekuti kana munhu akauya kuzotora license uri anonzi kuVID maexamina vaya vanotoresa malicense vaya ototi aiwa iwe wagona iwe pasina kana sendera wambopiwa, munhu otomunyorera license rake. Izvozvo zvinoitwa nevhangeri manje rinozvigona. Nditozvona. Right. Handei pamberi tinoona mumwe muenzaniso mabasa 16 verse 27 kuenda pa31. Acts 16 verse 27. Ipapo murindi wetorongo akapepuka ndokuona mikova yetorongo yakazaruka. Akavhomora munondo wake akada kuzviuraya achiti vasungwa vatiza. Ipapo Pauro akadanidzira nenzwi guru akati, usazvikuwadza nokuti tiri muno tose. Zvino akati akumbira mwenje akamhanyiramo ndokuira pasi pamberi paPauro naSirasi achibvunda. Akavaburitsira kunze akati, vatenzi, ndinofanira kuitei kuti ndiponeswe? Vakati, tenda kuna She Jesu ugoponeswa iwe nemhuri yako. Panapa tikutaura na prison officer. Uyu tingati anomirira maprison officer, mapurisa, magadhi. Anditozviona. Ari kutobvunza ndoita sei kuti ndiponeswe? Obva anze tenda. Ende akatenda zveshuwa achibva atobhabhatidzwa. Kureva kuti maprison officer, mapurisa, magadhi kana vakatenda vakabhabhatidzwa, basa riri kuitwa musanctuary naJesu kudenga rinokavha richisvika nekumapolice camp, rinotosvika chero mupurisa ari paroad block andita mupurisa kwaye musvino pasina kana chaanomboda kumunhu achingoita basa rake nemoyo wese. But apo ndiri kupanzwisa but pamasvika paarea yevanhu vanoita zvemutemo semapurisa, maprison guard, magadhi jeri akadaro, pane boka rakada kutsamirana navo but mukutaurwa kazhinji zvichisiyana nenyika rinenge ringonzi kavanzi veintelligence. Ivava ndakaona unge pese pavanenge vari zvevhangeri havaone unge zvine chekuita navo. Basa ravo rinoita unge riri pamusoro pevhangeri. Ukavaona dzimwe nguva kaitiro kavanenge vachita chii chinodariswa pasi. Kufunga kwekudaroka vanhu vanenge vasina kuwana mukana wokudzidza zvinhu izvi. Plus vamwe vanenge imi mavafundisi ndimune musingatovaudze kuti kana uri kuintelligence kwakoka ita basa rako sezvauri kuita kana uri panational duty or wherever, asi uchiziva kuti kudenga kuna Mwari anofanira kunamatwa ende kune rutongo ende Jesu paari musanctuary anotokumiririra newewo ingoita zviri correct bedzi. Anditozviona sezvamuchanoona pane umwe muenzaniso wekutera pana mabasa 10 vhesi ya 1 na 2 nevhesi 48
mabasa Acts 10 verse 1 na 2. Zvino kwakanga kuine mumwe murume paKesaria wainzi Cornelio, mukuru wezana yehondo yainzi Itaria. Munhu wainamata Mwari newaitya Mwari, iye neveimba yake yose, waipa vanhu zvipo zvizhinji nekunyengetera kuna Mwari misi yose. Verse 14. Zvino akarayira kuti vabhabhatidzwe muzita raJesu Kristu. Ipapo akakumbira kwaari kuti ambogara naye mazuva. Cornelius anga ari musoja, but ari musoja ka aitonamata kusvika Mwari atozoti azotuma ngirozi kuti enda kumusoja uyu tingomudza pasarire. Ngaende anodedza mufundisi Peter vamutsanangurire zvinoda kuitwa. Peter auya ndokumutsanangurira. Kuti moyo wake ungotori unoda chaiwo. Aito musoja ari kutotsvirawo kuda Mwari. Musoja. Musoja. Saka hapana munhu anotadziswa kunamata nekuda kwekubasa. Tema mchitaura yeye kuti hazvinei description yaunopiwa, hazvinei kubasa kwaunoshanda. Kwaunoshanda ikoko because kunamata kunobva mumwoyo. Kubasa kunoendwa physically. Hakukanganise zvinodiwa nemwoyo. Saka zvandabata pastor ndikuona nguva dzedu toda timbonzwa kambo. Matanga kuburitsa pachena kuti kune vanhu vane zvimiro zvakaita sana Zakeo. Right. Vanenge vari kumaakaunzi mitero matax. Right. Vanogona kunamata. Kune vanhu vakaita semagadhijeri, mapurisa veintelligence. Right. Vanhu ivava hazvitadzise nebasa ravo kuti vanamata. Right. Ezvino muri kuti even masoja. Pane usati wakuruza ipapo pamasoja ka verenga Ruka 7. Ruku 7. Verse 1 kuenda pa5 unzwe. Zvino akati apedza mashoko ake, vanhu vachianzwa, akapinda Capernaum. Muranda mukuru wezana waidikanwa naye wakanga achirwara achitandadza. Zvino akati anzwa zvaJesu, akatuma vakuru vavaJudha kwaari achikumbira kuti auye kuzoporesa muranda wake. Ivo vakati vachisvika kuna Jesu vakakumbira zvikuru kwaari vachiti, iye wakafanira kuti mumuitire izvozvo, nekuti unoda rudzi rwedu, ndiye wakativakira sinagogi redu. Andirikuona uyu anga singori musoja nje, anga atori umwe wamacommanders mukuru kuarmy. Handiti wazviona. Saka ari kunzi aitoda vanhu vekuchechi, akavavakira chechi. Kurava kuti kana uri musoja chero uri komanda uine chinzvimbo kuarmy, hapana chinokudzivisa kuve nhengo yechechi uchitotsigira basa raMwari. Handiti mazviona. Saka varume vari kutaura vaka vaitozouya vana Cornelius vobhabhatidzwa dzotove nhengo dzechechi. But ndo panonetsa manje munhu akakura kudaroka aonekwa achibhabhatidzwa. Ndo pane kamwe kapfunga keke kutoti saka vanhu vari kuti right. Kuti ninami mukuru wehondo, mukuru webattalion, mukuru weinfantry, mukuru weregiment, ndionekwa ndichibhabhatidzwa. Izvozvo zvinofanira chinosaka uzosvika ipapo kunzwisisa kuti ndiri mukuru kuarmy. Right. Asi kumusoro kwangu, kumusoro kwavatungamiri venyika kune mukuru ariko kudenga naJesu ari musanctuary. Kumiririra masoja, mapurisa, customs officers newese ivavo. Regai timbonzwa kambo vanhu vataurwa uyai kuna Mwari. Uyai kuna Mwari. Tichambonzwa kambo. Batidzani yomwenje yenyu nokuti Jesu ave pedyo. Batidzani yomwenje yenyu nokuti Jesu ave pedyo. Batidzani yomwenje yenyu iwane ruponeso. Batidzani yomwenje yenyu nokuti Jesu ave pedyo. Batidzani yomwenje yenyu nokuti Jesu ave pedyo. Batidzani yomwenje yenyu iwane ruponeso. Batidzani yomwenje yenyu nokuti Jesu ave pedyo. Iye
Tinomuchingamidzai vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu. Africa yagara iri muzano raMwari. Toda kutenda pasi. Yes. Ngatifambe muchikamu chapfuura. Maisa pachena kuti Jesu akauya kuzofira nekuti vanhu vese vaponeswe, angave muJudha kana muGiriki. Right. Kureva pasi rese. That's right. But mukusiyana kwedu maisa pachena kuti tiri maJudha tiri maGiriki tiri kurarama muzvimiro zvakasiyana. That's right. Zvatazoona kuti vamwe ndevemitero vecustoms, ndobva taona kuti vamwe masoja, ndobva taona mukusiyana vamwe magadhijeri mapurisa, but Kristu paari musanctuary yekudenga anogona kutomirira zvimiro zvese izvi kune vane mwoyo inoda. That's right. Ngatifambe. Rega tinzwe futi rimwe boka ravanhu. Okay. Mabasa 8 verse 27 na 28 ne verse 37 na 38. Acts chapter 8 verse 27 na 28. Akasimuka akaenda. Zvino kwakanga kuine murume weEthiopia, muranda mukuru kwazvo waKandesi, mambokadzi weEthiopia, waichengeta pfuma yake yose. Wakanga uya Jerusarema kuzonamata. Wakanga achidzoka agere mungoro yake, achirava muprofita Isaya. Verse 37. Filipo akati, kana uchitenda nemwoyo wako wose, zvingaitwa. Akapindura akati, ndinotenda kuti Jesu ndiye mwanakomana waMwari. Akarayira kuti ngoro imire, vakaburuka vose mumvura. Iye Filipo nemuranda akamubhabhatidza. Right. Uyu mukuru abhabhatidzwa panapo. Yes. Anga ari minister kuEthiopia. Okay. Minister of Finance. Yeah. Panobudisa fungwa kudaiwo mufundisi nemivateereri kuti chero munhu ari gurukota rehurumende. Yes. Chero munhu ari nhengo yeparliament, ari MP, unogona futi. Hapana chinokudzivisa kuve nhengo yekudenga. Hapana, hazvitadzise munhu kunamata kuita MP. Unoziva kuti ndevakaiti zvinhu zvifanira kujeka kasitoni. Yes, pastor. Paripo paunonzwa vanotungamira ma-MP kana achitaura, anobva ati imi vemachechi mutinamatire kwamuriko. Unotozwa itoti paungano vanhu paya toti pane zvange zvichitoitwa zvimaproject paanopedza unonzwa totokumbirawo vamachechi mutinamatire. Anoona kwaari kuri rimwe rudivi vekumachechi kumwe, zvoita kunge zvinonzi utungamiri hwepanyika haunei nezvekunamata kana gavhena, zvoita kunge zvinonzi haunei nezvekunamata. Aiwa, manje panobatsirika sei? Ipapo panobatsirika nekutonzwisisa izvozvo izvi kuti kudenga kunodiwa ma-MP nemaminista. Ende unoziva kuti unenge wapinda paadvantage kuti pano pasi wotungamirira wopinda futi muushe hwamesiya. Idouble gain kai. But pachine basa pasi. Aiwa, ndo basa riri kutoshandwa naKristu iroro. Ende ndo riri kushandwa nevhangeri iri. Inzwa zvinotaurwa pana Muparidzi 1. Muparidzi 1 verse ya 12 na 14. 12 kwenda pa 14. Ini muparidzi ndakanga ndiri mambo waIsraeri paJerusarema. Ndikarwadza mwoyo wangu kutsvaga nekunzvera uchenjeri zvose zvinoitwa pasi pedenga. Ibasa rinotambudza rakapiwa vanakomana vevanhu naMwari kuti vatambudzike naro. Ndakaona mabasa ose anoitwa pasi pezuva. Tarirai, zvose hazvina maturo, ndiko kudzingana nemhepo bedzi. Murume ndi Solomon. Ndi Solomon, mwana waDavid. Baba wake David vaiva mambo vateereri. Iye Solomon ndokuzoita mambo. Ndiye ari kuti ndaive mambo. Zviri kuitika pasi pezuva zvese pandakazocherechedza ndakaona kuti hazvina maturo. Andazvona. Saka chiri kuburitswa naSolomon panapa ndechekuti kune masabhuku, kune madzishe, anditi mazviona, hapana chinokutadzisai kunamata. Nzvimbo yenyu iriko muurongwa hwaMwari. Nemadzimambo. Nemadzimambo. Because anga ari mambo mukuru. Unoziva kuti aiva akachenjera zvekuti vanhu vaitofamba kubva kuno kuAfrica kubva kunonzwa bedzi kuchenjera kwamambo iye. But kuti tirafanika uyatoradza zveshuwa akatinyadzozvona akadzoka kuna Mwari. But zvinoita kunge vanhu madzimambo anoshaya nguva nevhangeri pastor.
ameno zvapanoita but ikoko ndokubata kwasatani kwekuti madzimambo anogona kucreata nguva yekuita imwe misangano yese ine chekuita nedevelopment munharaunda, ine chekuita nekugarisana kwevanhu, kuyananisa vanhu pasinawo kunamara, vagoshaya nguva yekutsaura nguva yekuti Ishe aunganidze masabhuku ake vambotaurawo zvekuti tokudza Mwari sei. Handiti wazviona. Saka asi Mwari anogona kuvaponesa. Anogona kuvaponesa. Thank you, Pastor. Jesu musanctuary anomiririra masabhuku nemadzishe. Anomiririra watungamiriri vemalevels ese. Ande pana mabasa 8 vhesi ya 9 kuenda pa13. Tinzwe zvakare rimwe boka ravanhu. Zvino kwakanga kuine mumwe murume wainzi Simoni, waive n'anga kare paguta iro. Waishamisa vanhu veSamaria achizvita munhu mukuru. Vose vaduku nevakuru vakamuteerera vachiti, uyu munhu isimba guru raMwari. Vakamuteerera nekuti wakanga avashamisa neung'anga hwake nguva huru. Zvino akati vatenda Firipo, waiparidza mashoko oushe hwaMwari nezita raJesu Kristu, vakabhabhatidzwa varume nevakadzi. Naye Simoni akatendawo, ndokubhabhatidzwa, akagara naFiripo, achishamiswa achiona zviratidzo nemabasa esimba makuru akanga achiitwa. Panapa pari kutaurwa nezven'anga. Yes. Kurava kuti chero n'anga dzinoendawo kudenga, dzinotoverengawo pabasa riri kuitwa munzvimbo tsvene kudenga. Vasiya ung'anga. N'anga ikatosiya ung'anga ikabhabhatidzwa kudenga, anotonzi mwana waAbhurahama. Pastor, mirai ndibvunza ateerera. Maybe nini n'anga dzandoza dzosiyana neiyi. Ameno kwamuri vateereri. Nyaya yeung'anga kana kuti vanoenda kung'anga, kwandiri inoratidza zvandoona munharaunda, inoratidza sekunge munhu atonyatsoenda kuri opposite naMwari. Zvekuti gap riri pakati apa pastor haridzokedzani. Because zvese zvinokurudzirwa kuung'anga mfundisi zvinonyatsoratidza kuti kunyatsobhohwa Mwari. Kuti Mwari paanoti itai utsanana, kung'anga unogona kutonzi usageze nesipo. Mwari paanoti miri yako itemberi yaMwari, unotonzi tutira bute mukati nemasvikiro neng'anga. Panonzi naMwari itai so nyaya dzigadzirike, iye Mwari achitoenga nyaya dzekudhakwa, kung'anga kunogona kutonzi itai doro. Zvekuti chese chinenge chiri musilabhasi reung'anga chinotoratidza kuti chiri kupesana nekuna Mwari. Yeti muri kuti panogona ku zvakadaro saizvozvo paine zimukaha rakadaro bhaibheri riri kuisa pachena kuti n'anga ikabva kure kwakadaro ikoko yotenda muna Jesu, kudenga inobva yatonza mwana waAbhurahama, mudyi wenhaka. Kunobvika here pastor? Ikoko kunobvika manje, ndo zvakafira Jesu pamuchinji kwavateereri. Because Jesu akatofaka kuti n'anga dziwane simba iroro rekusiya zvakadaro. Ende zveung'anga kuti munhu wese paya. And for your own information zveung'anga hazvizvi zvemuAfrica chete, chitema chenyika yese. Because n'anga iri kutaurwa yainzi Simoni anga asiri muno muAfrica. Anzi kuSamaria. Samaria kuPalestine. kuPalestine uko. Saka zveung'anga vamauti kana vakuita zveung'anga nemidzimu ubva wati regai tichiita zvetsika dzedu chiwanhu hachizi chiAfrican kuita zveung'anga. Aiwa, zvinhu zvakatotangwa naSatani, ende Satani ane vanhu vanoshandira boka iro ririka mupasi rese. Ndosaka muchiona kuti pachishonaka inonzi n'anga. Mukaenda kuchindevere vane vararayo. Right. Mukaenda kuchirungu vanoti sorcerers, magicians, witch doctors. Vane mavara azvo ekutsanangura munhu mumwe chete iyeyo. Anditwa zvona. But unoziva kuti chimwe chinhu chiri kutaurwa panapa. Simoni yanga isiri n'anga duku. Yanga isiri n'anga yekujoinisa. Because ukaona zvakutonzi Simoni n'anga yepaSamaria zvakafanana nekuti Simoni marondera. Kana kuti Simoni mutare. Zvinoti mutare yese inenge yakabatwa naSimoni. Iye ndiye akauya kuna Jesu. Mataura muruita pasaka mataura aitwa namufundisi vari kubva varabha tumwe tung'anga twese tuduku duku. Usataura uchiti tu. Aiwa, orega ndirege kututuma. Unenge kutuka. Alright. Varadaida kutaura ranga riri kuenzanisa mbiri. Alright. Riri kuenzanisa mbiri kuti n'anga dzisina mazita kuna anongozikanwa pamwe nemhuri mbiri. Kunzi
haangoverengi ng'anga yeti uyu anga ari weguta rese anotozikamwa muprovinsi asi akauya kuna Mwari. ngatifambei pasi Andito wapabata. Zvokuti iwo kana uine ung'anga hwekuti kana kudistrict chaiko hauzikamwi, hapana chinombokutadzisa kuuya kuna Mwari pakadaro. Ndozvamambida kutsanangura. Saka ngatiuyei kuna Mwari. Handei pana Mabasa 16 vhesi ya 14 na 15. Acts 16 verse 14 na 15. Zvino mumwe mukadzi wainzi Lydia, mutengesi wenguo tsvuku wemusha weTiatira, wainamata Mwari akatinzwa. Ishe akazarura mwoyo wake kuti ateerere zvaitaurwa naPauro. Wakati abhabhatidzwa iye neveimba yake, akakumbira zvikuru achiti, kana muchiti ndakatenda kuna She, pindai mumba mangu mugare. Akatitendisa. Lydia uyo ndi business woman. Yes. And anga asingori business weka table pamusika. Aiwa. Aitozikanwa kuti aitengesa imported material. Fabric dzaitengesa vaitoimporta zvinhu. Handito wazvoona ka. Saka iye zvinezvi zvinotaura women in business. Kune madzimai ane mashopu, vane makombi, vamwe vanotora zvinhu kuMoza, vamwe vanotora kuDubai, Tanzania, kuZambia, kuSouth Africa. Itai zvese izvozvo, asi muri munzira kuenda nekudzoka muchingoziva kuti zviri temporary ndezvepano pasi. Saka kumunhu anoita zvecross border whether nendege kana nebhazi achishambadzira kudaro anogona kuponeswa futi. Chimiro chakadaro chinoponeseka. Chinongodiwa mende chekuti kana wakuzviita ita uchitsvaga zvisingasvotese Mwari pakufamba kwako. Uziye kuti voisako achitoita mushi pabhodha uchikrosa mushi zvakanaka. Kana uri kuoramba uchichengetedza muchato wako very good, uri kunze ikoko utoponeswa kwakutoverengwa pamwe chete naana Lydia manje. Umati haisi ndisi madzimai takatiri mabusiness woman. Motopindawo mudungo wenyu muchipinda mudenga. Hapana chinomborambidza izvozvo. Wapabata ka. Rega tinzwe rimwe boka Luka 23 vhesi ya 41 kuenda pa43. Luke 23 verse 41. Right. Kana tiri isu takaitirwa patakafanira napo, nekuti isu tinopiwa zvakafanira mabasa edu, asi uyo haana kuita chinhu chisakafanira. Ipapa akati, Jesu mundirangarire kana mosvika muushe hwenyu. Iye akati kwaari, zvirokwazvo nhasi uchava neni muparadhiso. Imbavha igororwe. Yes. Handito wazvoona riri kutotsiura umwe kuti unotukirei tenziwe. Isusu tiri kuroverwa panapa mhosva dzedu. Ava havana chavakatadza. Saka gororo iri rakatovimbiswa naJesu kuti iwewe ndiri kukuvimbisa nhasi tichazovete sekudenga. Mbavha. Zvichira kuti chero mbavhaka nemakororo vanototema vanhu nemabhemba, vanotema vanhu nematemo, vanopwanya madhoo evanhu nekupwanya majurawo nemafenzi vachipinda vachitora zvinhu zvevanhu. Vanopwanya mawindo emota. Ivavo ukadzoka panzira dzako dzakaipaka wouya kuna Jesu. Nzvimbo yako iri kudenga. Munozoda nzvimbo yakaita seyako mani. Kana marambawo kwakadai. Uchazodaira kupi kwacho. Pastor. Aimienzaniso ndaidzwa ndikuona nguva dzedu dziri kufamba. Muri kuedza kutipa zvimiro zviri vanhu mukusiyana kwavo ende vachiponeseka. But pane boka ramasiya pastor. Nderipi pastor? Boka rasiwa namufundisi waterere. Itimu riya rinoita zvechipfambi. Mufundisi vanoita zvechipfambirai pfambi vanoita zvemasmall house. Because kana paine chimwe chiri kushungurudza even panhare dzatinotambira kwamuri vateereri ndedzekuti zvidzidzo muri kuzvinzwa but pamwe pacho munopesa mati vafundisi namatirawo muchato wangu baba vakangosiya imba vakaenda dza3 months. Pamwe pachona mune muchitozviziva kuti ningarudanana nemurume wangu ende varume vacho dzimwe nguva vachitoenda kumasmall house vachidaro. Vanhu vakadaro nekurwadza kwavanokonzeresa mumafamilies, vamwe vanhu vanokura vasawane kuchengetwa nababa, baba vaenda nesmall house mari ichiperera kupfambi. Vanhu vakadaro ava muzano raMwari zviri sei pasi. Verenga pana vaHebrew 11 Caston. Ndikura pfambi verenga ndosaka ndiri kukupa vhesi kawabvunze ndakukodai Caston. Ndo chinhu chanetsa mufundisi. Musecond coming tinodzidza zvinobva mubhaibheri. Wabvunza alright pastor. Vatiri vari down kwa mhindo. VaHebrew 11 pavhesi 31 na 32.
Hebrews 11 verse 31. Nekutenda Rakabhi chifeva haana kufa pamwe chete nevasina kuteerera, nekuti wekenga agamuchira vashori nerugare. Ndichataurireiko zvimwe? Nekuti ndichapererwa nenguva kana ndikataura zvaGidheoni naBharaki naSamsoni naJefta naDavid naSamuel nevaprofita. Uri kuona palist apa? Yes. Pana ana Samueri. Samueri ndiyo kuti musu wakaadresa vaIsraeri kekupedzisira anoti taurai pane here wandakambotorera nhangwe tsono zvayo. Vakashaya vakati hamuna chakaipa chamakamboita. Yes. Pari kunyorwa Samuel ka pari kunyorwa Rakabhi. Rakabhi changa chiri chifeve chemuJeriko. Akatovaka hotera nemari yechiure. Anditi wazvona. Rakabhi pakauya vaIsraeri akatendeuka. Akatojoinawo vaIsraeri pakunamata Mwari. Zvekuti kana maakuzonomuverenga muNew Testament ka munomuona ari palist remadzitateguru aJesu. Zimbuya ziguru. Akatozoita zimbuya raJesu iye Rakabhi fambi iye paJeriko iye. Kureva kuti zvinoita kuti munhu anga ari pfambi. Aparitonzi Rakabhi chifeve chapaJeriko. Unogona kunzi Rachel murambinda. Kana kuti kana kuti Susan marondera uchinetsa mumarondera. Asi vhangeri iri warinzwa iri ukariti Melissa Avenue. Izvozvo zvinotochinja. Vana Samson ava ndo fambi dzechirume anonzi majoko aya. Anditi wazvona anga asingabviri mumadresi asi musi wekupedzisira wafa. Saka Rakabhi aitwa nebrothel. Vanhu vachiuya ipapo. Saka mukutaura kwanhasi pastor muri kuedza kuti munhu angona kutenge pamwe aine website yekuwana makastoma iri pfambi. Right. Anotodzimara kuivhara chaiko. Website iyo ototanga kunamata. Munhu anga achitobhadhara rendi nemari yechiureka. Otosiya so kutotanga kuwana dzimwe minzi dzekuwana nadzo mari. Murume anga akapata imba ka. Achisiya vana achienda kwekuda kutafara kukambuzuma kana ndekupi kwaaiendera kwaari kuenda kumasmall house kutodzoka pamba kutoita munhu kwaye utoverengwa pane vari kuenda kudenga kuverengwa pamwe chete naana Samuel. Saka zvoitwa sei pastor? Chinongodiwa unoziva kuti zvinoita ka vanhu vandakubvunza ya kung'anga navanoita zvokung'anga navanoita zvechipfambi timu irori iri ka ivo vazhinji vacho mupfungwa dzavo vanenge vakatozvudza kuti haiwa vanotaura vachiti zvechapel kana vaidaura zvekuchechi vanotaura vachiti zvekuchapel hazvisi vanenge vakatozvudza unge vasingaponeseke pasi. Ndimi vana Castoni munokonzera izvo because munononoka kunovaudza kuti munodiwa kudenga mune nzvimbo kudenga. Aiwa kunobva mainanga kwandiri. Rega timbonzwa kambo vateereri tigoya tienda mberi nenyaya yedu. Rambai muri pachirongwa vateereri. Tinomuchingamidza vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu Afrika musano raMwari. Yes. Now pane mapoka ataona muzvikamu zviri zvapfuura evanhu vakasiyana siyana vanoti
vanhu vanga vari involved mucorruption, vana Zakeu vachisiya, mapurisa, masoja, magadhijeri, pfambi, madzishe, ma-MP, maminista. Uri kuona here kuti vanhu vari kutaurwa mubhaibheri ava muno muAfrica varimo vese, hapana chikwata chaunoti muno muAfrica hatina. Handiti wazviona kam. Saka maponeserwo ari kuitwa vanhu ava ndo zvazvinogona kutoitika ofuti muAfrica. Handiti wazviona. Saka hapana chingamise mwana womuAfrica kuuya kuna Mwari, kozi n'anga dziriko kuEurope, dziriko kuAsia. Ufamba haunga mumise because haunga mumise, anouya kuna Mwari. Umbavha zvese. Handiti wazviona. Saka chizanganisa ifungwa iyoyi nehanya yakagara iina Mwari pamusoro peAfrica yatoda kuti muone muchikamu chinechi. Mwari vagara chimiro ichi chiripo chakadaro, pozoti plus hanya ina Mwari kuAfrica. Genesis 12 verse 10. Genesis 12 verse 10. Right. Zvino nzara yakanga iripo panyika iyo. Abrahamu ndokuburukira Ijipita kundogarako, nokuti nzara yakanga iri huru panyika. Right. Abrahamu uyawo kusarudzwa naMwari uya kuti ave muparidzi. Yes. Kwakaita nzara kunyika kwake, ndobva atiza kuuya kuEgypt. Wakamboona kuti munhu kana ari muparidzi, kana akaenda mubhazi anoparidza, panhamo anoparidza, ndizvozvo. Chero akaita mistake akasungwa kuenda ujeri anoparidza, ikoko kwaanenge ari ikoko muparidza anoparidza. Saka Abrahamu paakatiza nzara haana kusiya vhangeri rake, aive naro kuEgypt. In other words, muri kuti paakaenda kuEgypt akaenda nevhangeri kana matirwo kanodiwa Mwari, ndobva kapinda muAfrica. Exodus 1 verse 1 kuenda pa5. Ugozoverenga 12 na verse 37. Exodus 1 verse 1 to 5. Ndiwo mazita evana vaIsraeri vakanga vaenda Ijipita, mumwe nemumwe wakaenda naJakovo aine veimba yake. Rubeni naSimeoni naRevi naJudha naIsakari naZebhuruni naBhenjamini naDhani naNaftari naGadhi naAsheri. Zvino vanhu vose vakanga vabva muchiuno chaJakobho vakanga vari vanhu vane 40, asi Josefa wakanga atova Ijipita. Right. Ndova 70 vakauya naJacob tiye Israeri vachiuya kuEgypt kuzogara kuGosheni. Yes. Chapter 12 verse 37. Verse 37. Exodus iye. Zvino vana vaIsraeri vakabva Ramsasi vakaenda Sukoti, vakanga vari varume vanofamba netsoka, vane zviuru zvamazana 600, vana vasingaverengwi. Right. Musi wazobuda vaIsraeri muEgypt. Yes. Vakuenda kuKenani. Hanzi pasensasi yakaitwa, sensasi dzavo vaiverenga murume ari married. Vasingaverenge mayouth zvichidzika. Murume ari married. Right. Saka varume vakanga vaine vakadzi vavo 600,000. Kureva kuti tikatora murume nemukadzi vanoita 1.2 million. Tisingaverenge mayouth nevamwe tufana twese. Andivazvona vangani 1.2 million. But vakaenda vari 70. Apa va 1.2 million. Okay. Saka toda kuti uone kuti kawandiro kakakaita vaIsraeri muAfrica kwemakore esaya 400 vakaenda vachiwanda mbichana but vasvika kumamiliyoni. Saka neuwandu hwavo ivovo kwakutadza chero uri dofo rakaita kwakutadza kuona kuti vanava but vane kanamatiro kavanoita kwakutadza kungozviona even vakasataura chero vakasataura muinawo makore esaya. Saka chii chiri kubuda apa kwemakore esaya Africa yakaona Mwari wekudenga nekanamatiro kake vaIsraeri. Saka Mwari akagara aine Africa pamoyo. Unoziva kuti kune vamwe vanhu vari mudzimba umu vekuti Mwari anonyatsoti ndoita sei neuyu. Handiti wazviona. Ndipo unoona mumwe mumhuri kamwe kamwana kanonobva kuchikoro kakuziva Mwari wechokwadi.
kazvizira kuchikoro. Handiti wazviona. Kotouya nechokwadi ichocho mumhuri. Kamwe kobva kazororwa mukwasha nemwanasikana wenyu vese vanobva vauya naMwari uyu. Pamwe pamusha panouya mukomana anofudza mombe chai asi achiziva Mwari. Andozva saka Mwari ane nzira dzakasiyana siyana. Kozoita vamwe vanogara vakazvivharira mumadzijura unoziva kuti pane dzimwe dzimba dzandakapinda custody. Imba ine jurawo rinopotsa raenderana nerufu yemba. Kuvhara chaiko. Hakuna upapinde chero kanoka anokuvhunza ariko koko ndiani? Anenge achitokuona pane matelevision. Muri kuda nezvei kuti uti ndine vhangero sorry. Handiti wazviona. Saka Mwari anoziva manje kuti vanhu vari muzijurawo iroroka. Studio inotumira masaisai kunopinda zvokuti vari kutotinzwa varipo. Ndopa muri kuti vanhu chaiva havasvike but masaisai anopinda. Saka Mwari hapana rudzi rwaanorega kusenerera kwavari neshoko rake. Hapana dzinza, hapana mhuri yaachasiya iine excuse kuti hatina kumbozvinzwa vanhu kuramba avo mikana yese inenge ichitwa naMwari. Asi manje Mwari anomeka sure kuti unoramba wazvinzwa. Unenge wanzwa. Ndosaka uchiona zvandakasvika pane rumwe rufuso. Ndikaona umwe murume achiparidza custody. Ati Mwari mune vanhu vanotaura zvakadai. Parufu ipapo so dzimwe mota yamwe mota yakanga yakapakwa pasi pemumveso. Chatsona kuti mota haina munhu wemanga manga. Mota yega inokuudza. But muchinda yetu atakagara padanda rimwe chete so. Dandere. Padanda pakapafa mbuya wake. Chichidamburwa chiri wotoyasona kuti uyu anonetsa kubata muchinda. Otherwise dai pasina kuti mbuya vafa hakuna kwaiwanika, habvume kuwanika because foni dzake unoziva kuti foni dzemazuva anoka painenge ichirira inenge ichitokuratidza kuti ndiani ari kufona. Saka anogona kutoziva kuti ndiningi otoisiya haidaire. But Mwari ane nzira dzekusvikira vanhu ivavo. Ndo masvikira akaita Mwari aisagonawo kuti achirega kuya kurufu rwambuya azviiteka obva asangana naro ipapo. But kune vanhu pastor sorry handinoda kuburitsai muchidzidzo chenyu vekutoti muupenyu hwake intentionally anenge achitoronga kuda kungonzvenga vhangeri chete. Ausati wamboona kuti kana panhamo paakuitwa unonzi hapaakuitwa zvechechi otosumuka waunodiscasa zvebusiness zvavanogona kudiscasa vadzoka kuHarare. But pakangosimuka muparidzi vanosimuka kuti zvaakuitwa zvei. Saka kune vanhu vanonzvenga asi Mwari ane nzira bedzi yekusvikira munhu akadaro. Unozoramba wanzwa pane saka ndo zvakaitirwa Africa naMwari. Enda pana Mateo 2 vesi ya 13 kuenda pa15. Matthew 2 verse 13. Vakati vaenda, tarira mutumwa washe akaonekwa naJosefa pakurota achiti, simuka utore mwana namai vake utizire Ijipita, ugareko kusvikira ndichikuudza, nekuti Herodhi uchatsvaka mwana kuti amuuraye. Akasimuka akatora mwana namai vake usiku akaenda Ijipita, akagarako kusvikira Herodhi afa, kuti zviitike zvakarehwa nemuromo womuprofita achiti, ndakadana mwanakomana wangu abve Ijipita. Right. Uri kuona panapa ndiJesu gore raaberekwa achida kuurayiwa naHerodhi. Ngirozi ichibva yati kuna Josefa, tiza nemwana muende kuEgypt. Saka Jesu achiri kachecheka akauya kuno kuAfrica. Mukadaro manje mune maakuda kutipa mhosva pastor. Andiri kuona. Saka zvese zviitiko izvozvo zvikangounganidzwa izvozvo bedzi kuri kuti maakuzofunzwa kuti asi Africa masarawo nei naye. Ayo pamazotaura paJesu manje mauda kuti pamhosva pakuita sei muda kuti tifile kuti enda hatibatsirako mani ndofunga muda kupurisa muda kuti tisare takunyadzoti asi hatibatsirako mani vanhu vakati because zvechwa Jesu anomboenda kuAmerica ayo akatouya akaita almost 12 years ari muAfrica ari muno muAfrica. Saka inonoziya saka pakafa Herodhi ndobva adzokera zvake. Handiti wazviona handi unoona pana mabasa 8 verse 26 kuenda pa28 verse 35 ne38. Zvino mutumwa washe akataura naFilipo akati, simuka uende zasi kunzira inobva Jerusarema ichiburukira Gaza, iyo nyika irenje. Akasimuka akaenda. Zvino kwakanga kuno murume weEtiopia, muranda mukuru kwazvo waKandesi, mambokadzi weEtiopia, waichengeta pfuma yake yose. Wakanga uya Jerusarema kuzonamata. Wakanga achidzoka
agere mungoro yake achirava muprofita Isaya. Verse 35. Ipapo Filipo akashamisa muromo wake akatanga parugwaroro akamuparidzira Jesu. Verse 38. Akarayira kuti ngoro imire, vakaburuka vose mumvura, iye Filipo nemuranda akamubhabhatidza. Mutopia uyu. Yes. Sekuru wedu kuEthiopia. Yes. Vari kubva kuJerusarema kunonamata. Right. Vari kuverenga Isaya. Filipo osvika atumwa nemweya. Osvika onzwa achiverenga Isaya. Yes. Hanzi otangira pana Isaya kuparidza Jesu. Yes. Uyo obva atobhabhatidzwa. Nhasi umwe munhu muAfrica anomuka kuti Isaya amunya. Ativerenge Old Testament. Sekuru wedu aiverenga. Andiri kuona. Aiwa, mirai ndibatsire pfungwa yevateereri. Pfungwa yakakosha iyi iri kuburitswa namufundisi ndeyekuti tikateedza chiAfrican chedu chinonodzoka kune zisekuru redu iri raive minister wefinance wekuEthiopia aiverenga bhaibheri. Saka ndokukumbirai vateereri, musazvidze bhaibheri muchiti pamwe nderevarungu kana kuti Old Testament waamunya. Dai taida kutotarisa chinonzi chivanhu chedu kuverenga. Ndozvaiitwa nanasekuru edu. Ipfungwa inozobva kupi vateereri yekuti tinobva taramba, because civilization nekunamata takazvidzidza kuti zvakatotangira muno muAfrica. Tingadai titori pamberi pekuverenga. Pastor Fambai saka kurambidzwa kuti musaerenge bhaibheri ka ipfungwa inobva kuna Satani. Because anoziva kuti mukaverenga munovhurika pfungwa. Pfungwa iyi pastor yabva yauya futi, sorry hazvida kumisa yekuti panobva panzi aiwa hatisi kubva tati bhaibheri saverengwe asi verenga hako kumba kuchechi hatiride. Usatomboye naro hatidi pakuchechi, tinenge takungoudzwa nemweya chete. Right. Izvozvo haisi tsika yaJesu, because Jesu kuna Ruka 4 pandima yamakambotidzidzisa asvika paNazareta akaenda muchechi akatovhura kuna Isaya. Saka Jesu aenda kuchechi aiverenga bhaibheri. Iwo kana uchinzi muKristu maenda kuchechi woti hatiri werenge. Iye akatozadzwa nemweya Jesu abva kurenje kunotsanya 40 days akaverenga bhaibheri. Saka iwo kana mweya wako wakafanana newakaburuka pana Kristu unofana kutori werenga futi. Because apa vateereri ameno mapanzwe roti mutumwa ndiye akatomuti enda uko. Mweya waMwari ukatomuti swedera pangoro. Saka kurati ndosemu mweya waitotendera kuverengwa kwe. Filipo apa paakanzwa achiverenga akamuvharisa bhaibheri. Aiwa. Akatomutsanangurira Jesu kubva parugwaro irwo waitoverenga. Saka kurati mweya waMwari chaiwo nengirozi dzaMwari dzinotoda vanhu vanoverenga bhaibheri. Exactly. Verenga Matthew 27. Matthew 27 verse 31 na 32. Vakati vamuseka vakamubvisa nguo tsvuku vakamupfekedza nguo dzake vakaenda naye kundomuroera pamuchinjiko. Vakati vachibuda vakaona munhu weKurini wainzi Simoni, vakamumanikidza iye kuti atakure muchinjiko wake. Unoziva Simoni irunzi Kurini isairini ndemuno muAfrica. Simoni uyu akanga achifambawo naipapo akatomanikidzwa kutakura muchinjiko wainoroverwa Jesu. Zvekuti paakadzoka kusairini nyaya yaJesu yakanga isisiri yengano. Aiwa. Anga akutotaura kuti muchinjiko wakaroverwa murume wekawo ndakautotakura live hatiti waziona hazvisi zvekunzwa kana zvekufungidzira. And information indobva yatoya kuAfrica. Yauya kuAfrica. Ende munhu achatori pachibatwa kudai achitonzi uyu akatakura muchinjiko waJesu. Saka Africa haina kugara iri kure nenyaya dzekunamata. Inda pana first hand information. Inda pana mabasa 6 unzwe pa verse 8 na 9. Acts 6 verse 8 na 9. Zvino Stefano azere nenyasha nesimba akaita zvinoshamisa nezviratidzo zvikuru pakati pevanhu. Ipapo vamwe vavo vaive vesinagoge rainzi revasununguki nevakureni navaAlexandria nevaKirikia neveAsia vakasimuka vakaita nharo naStefano. MaJudha aya aibva kuSairini, aibva kuAlexandria. Saka muno muAfrica maitove nemaJudha anga akugara muno vaitonamata. Saka opportunities ese iwa enda unonzwa pane ekupedzisira yatoda kuti tiverenge pana mabasa 2 verse ya 7 kuenda pa 10 pa Pentecost hanzi verse 7 ya mabasa 2 vakakatyamara vose nokushamiswa achiti
tarirai ava vose vanotaura havazi vaGarirea here. Zvino tinogovanzwa seiko mumwe nemumwe nerurimi rwedu rwatakaberekwa narwo, vaPashia nevaMidhia nevaErami nevanogara Mesopotamia neJudhea neKapadhokia nePonto neAsia neFrigia nePamfiria neIjipita nemativi enyika dzeRibhia dziri pedyo neKureni nevaeni vabva Roma nevaJudha nevaProzirite. Uri kuona kwakabva vanhu vainamata musi wePentekoste, kwakabva vanhu kuEgypt, kuLibya, kuSairini, handiti wazviona, kwese ikoko kuAfrica uko. Ende kwanga kuine vamwe vakabva, unoziva vamwe vanobva vazoti kana vadaronzwa kuti Africa yedu zvoita sekunge yedu tega. Aiwa, harisi vhangeri redu tega vemuAfrica. Ukatoona vhangeri rakuti imimi Africa chimirai mega, Zimbabwe mirai mega, harisi iri ramwari. Jesu ari international, ari universal. Handiti wapabataka. Ndosaka apa paive nevanhu vakabva kuEurope, kuRome nevakabva kuno kuAfrica. Because apa paipa Pentecost pavakaudzwa naPeter zvaJesu kuti amuka akaenda kudenga. Saka in other words mufundisi vari kuti Africa yakatowana mukana. 1 wekuroerwa kwaJesu naSimon weKureni. 2 wekuti akazomuka akaenda kudenga nevarume vakaya paPentecost. Nezvimwe zvese zvakazoya nemurume uya wekuEthiopia. Saka information yaivepo yanga iri muAfrica. Saka Africa hausi kunze kwezano reruponeso. Vano muAfrica murimo pamwe paMwari tine nzvimbo yedu. Chinongodiwa kuita savamwe vatendava, kutenda muna Jesu nekubhabhatidzwa. Saka pamurupedza kutaura kudai ndoda kuti muchione vateereri. Kuna anobva atoti varume vari mustudio vada kuti tisiye chivanhu chedu. Ubatsirika sei pastor? Because ndaona maiedza kuti zvijekeka. But kune mumwe anoramba achifunga kuti kuita zveun'anga nezvakadaro chivanhu. Yeti chiri kubuda chiri chihedheni, dziri tsika dzinosvota Mwari. Handicho chivanhu chedu. Chivanhu kunamata Mwari wemuBhaibheri sezvinotaura Bhaibheri. Idzo itsika dzakatointroducedwawo kuvanhu, kuvazukuru vaAdhamu. Asi isu tinodiwawo, tine nzvimbo kudenga. Jesu musanctuary maari anotomirirawo nevana vemuAfrica. Kana iwe ukarambawo hako nemhuri yako, kurambawo. Toda kutenda vateereri. Panogona kudaro paine mibvunzo pachidzidzo chataita pasina kukujekerai zvakanaka. Tinokurudzira kuti tsvagai kwamugere ikoko vavakidzani venyu kana vamunoziva pavanogara vanopinda sangano reSeventh Day Adventist Church. Vanogona kukubatsirai imwe mibvunzo yamunenge muinayo kana kuti pasina kukujekerai. Kuri kwekuti izvozvo hazvisi kukwanisika zvichienderana nekwamuri. Munogona kushandisa nhare dzandakukupai kuti mutichaire foni kana kusenda maSMS kana maWhatsApp message kuitira kuti mibvunzo yenyu tigone kubatsirana pamwe chete. Munoshandisa nhamba dzinoteera 0775 460 175 0775 460 175 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086. Mwari vave nemi, tisangane muchikamu chinoteera. Jesu ndishamwari wedu, mtakuri wezvitadzo, isu tinokomborerwa, unonzwa minamato. Tashaya runyararo, tinorwadzwa mumwoyo, kuti tisabvumira zvose kuna Jesuyo, kuti isu tinoyedzwa mwezve tatambudzwa, tisarasa rudaviro, namata kuna Jesu. Ndiye shamwari wedi, kokutakura dambudzo,
kutadza kwedu, vumira kuna Jesu, kuti tashaya masimba, taneta nemitoro, muponesi mubatsiri, vumira kuna Jesu, vashamwari vakushorana mata kuna Jesu, iye unokutambira, kumbira kuna Jesu, kuti tashaya masimba, taneta nemitoro, muponesi mubatsiri, vumira kuna Jesu, vashamwari vakushorana mata kuna Jesu, iye unokutambira, kumbira kuna Jesu.